Mbombe kunonzi kuzvi too much ikoko. Zvandinoitirwa wini. Bamunini. Bamunini jo. Mwebwe. Kwanzi kuno kutenga mavheji akasvava kudai. Ah, unozana tombozvionawo. Ndatozozviona ndapa navo. Mavheji anika yellow kaina kwai. Kwenya ndatokuudzai wani muchienda kuti bamunini. Ndo anga ari tomanje nekomana changa chinzi ndo akachipa here. Budenya asi. Inga ndakupe mari yakawanda wani. Ah, ndanyingoti tingoseva. Ndanatinga akawanda. Wezangari mashoma acho ndo anga akanyenga ka green. But I think akabirwa akawanda zvavo. Kawanda. Imunopedza kwawe ini. Tinozongopota tichimanya pachimabazo. Budenya havazvidishi. Havadi vanga damuri uno go refresh ndo muri wanga vachida kuti zvinondi mabikira chi. Ah, tongodzo kuti ndo zvidipo. Zvinondetsera. Mhm. Now you must say as one is all right, yeah. Jacamu butter, Mukoman. That is in butter. Sabana Mugrat can achieve that in butter, the new to the tunnel. The Jamila Sepan about to say. But eh, ah, no matter the food design. Eh, was a very groom, I did that to be tiger. Ah, I'm in. Papi foot. Paya panya ya ngoma. Paka mitisa ka trace ke kuma ke kumusha. Bamune ya ntombori kutoinzwa. Ngari kuita BP yangu handitombondikana zvi. Ndakarwadziwa zvisingaiti ndakatsamba. Kana ndo ngakuda. Kana ndi akana ndinoto zvifunga kuti haa ini ndirini kuti dai ndirini ndinonzi ndini ndiri mukadzi. Haa ndaigarira zvakadare. Haa ndaita. Ndimanakira mukaita. I got my way to do it. Vanoita mistake saka. Andizvo. Yeah. Ndango zvaunderstand. Ah, asitu. Where are you saying one watch? Asitu. Arash. Enda mai watch. Mai watch. Ah, mai wakangoma mama. Okay. Vangorinika horoiro ikavangori napo so. Hey, mabudiri musada kupiwa zvino. Aiwa, kana mura kuti dzenya ira kurora muroi. Dzikane munhu wese. Ah, dzikane munhu wese. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.
Alright.